Bwino bwino. Pane mupurisa wamambo here ari pano? Ndiri kuda mhuri yekwamambo Mutasa kana unomirira wana mambo Mutasa. Tiripo. Muripo. Zvakanaka. Ndinoda kukurukura naimwe kuwashumba maringe nemhuri dzenyu dziri pano idzi ndichibatsirana nemi zvakanaka kuti zvinhu zvimire mushe. Makwana here nditange kurangana imwe kana kuti kwete? Kana muri mhuri imwe chete awasahwira wedu wari apa kana muri mhuri imwe chete ida kupinda mumatare ndinoda kuti muye apa pajira renyu apa ndomutsana nemi zvakanaka munhu wese kana muri dzinza rimwe chete neawa ndinoda kuti mugara pabodziko pakanaka tobatsirana zvakanaka nyangwe zvazvo mine kupoka nekupopota muhana dzanu asizvo handizvo zvinotadzisa kuti mugare zvakanaka. Munozviziva here kuti mhuri mabhegi enyu akatakura? Munozviziva here kuti mabhegi mauya nawo munzvimbo yamambo Mutasa akatakura? Munozviziva here kana kuti Zvakanaka. Mambo Mutasa. Muri wadi. Ini ndiri direct. Mazuva ndiwo awanda ndisina kuonana naimwe. Muri bwino baba? Dziko ranu riri tani? Riri Apo mandiunzirawo garafa, chigarafa chekuti ndiyewo ine mwana Makwana here zvekuti nditaure nemi matare emutaure kana kuti hamuna kukwana? Baba kudiwa ukoko kuna mambo wacho. Kupunguruza punguruza dhodhi nempunga hazvigari mupureti imwe chete, hazviwirirani ba. Ndosaka makuona manje marimwe zuro maita anga imwe zvamunoda muchitaura nemiromo yenyu ndabwera kainini mwene kachiro wacho muchitaure zvetoto iwe uchitaura ini ndichipindura handizvo yai ndatomuka Unoziva musha ukaita ngozi unopara futi imwe chinyi Zvakanaka. Makwana here ndikwanise kutaura nemi? Apo Alright, hazvina mhosva. Chinonakidza chacho munoziva mwana akatakura mimba pamukova timuzive kuti mwana uyu aina nhenga pamusha munamuona nekurararara nakupfira pfira nakurutsa rutsa kubva madziwa kuti mwana uyu munamubvunza baimwe iwe uri haiti here iyi iwe uri haiti kudzaone pamberipo e paina masoko muri bwino here vanasamu ndinozviziva zviri kunzvenga dzinza renyu Ndiri kuzviziva zviri kunzvengwa dzinza redu. Handina kutanga kukuonai so. Mazviona? Asi chiri kunetsa ini ndinoda kukuudzai pachena. Nyika yese ichiita sei? Ichinzwa. Mune shuwa here kuti imimi kufa kwehama yenyu kana kuchikurwadzai munoita zvamuri kuita izvi? Kana usina zvaunoziva munoita here muitire muri kuita uyu parufu rwehama yenyu, hama yenyu imimi, kwete yamambo Mutasa yenyu, nyika yese ichiona si hama yamambo Mutasa yenyu imimi. Hamusi kuona here kuti basa renyu rine utsotsi? Hamusi kuona here kuti basa renyu rine miswe iri kutya kubatwa iri pamasure? Hamusi kuzviona? Nhai madzisahwira wakateererawo, hamusi kuona? Tiri kuzviona. Dzinza iri matsotsi, asi utsotsi hwaro harina kutanga. Wakatanga pakuuraya hama yawo. Wauraya hama yawo, wakapinga zvawakapinga, wachida kugadzira upfumi hwetumasitoro. Handisi kukutaurirai, saka ndanga ndichiti inini ndani kuda mambo aripo ndidure chokwadi cheutsotsi hwakaitwa munyika yamambo Mutasa. Iwe kana wati ndiwe uri kumirira mambo, usvitse mashoko angu kuna mambo. Kusvitsa saizvozvo. Kana ndasvitsa saizvozvo, ndini ndataura mashoko angu. Nyika yenyu uku iri kutanyangirwa. Muri kuzviziva here kana kuti kwete? Vanhu vari kuita izvi havasi munyika yenyu here? Muri kuzviziva here kuti kuna vanhu vari kufukura makuwa uku? Muri kuzviziva here mambo? Muri kuzviziva here kuti kuna vari kutora matombo ekumakuwa uku munyika yamambo Mutasa? Muri kuzviziva here zvandiri kutaura izvi? Ivo kuti hatisi kuzviziva. Ndakukuudza mwana mubari. Sahwira munyika yamambo Mutasa. Baba anoti ndiwo mambo kuno. Uku kuna ana mambo vari kutonga nyika yamambo Mutasa vanoita zvavanoda. Ndoda kukuudzai pachena. Handitauri kusezvedo. Wariko? Mabasa mundiaona agora tiri kusangana nawo pano. Saka ndati ndiyautaure pachena. Yangura. Tiri kutemwa kushandisirana zvikwambo. Zvikwambo hazvishandi pakadai. Saka ndakuudzira kuti mabhegi enyu auya hawo kudare ramambo Mutasa. Asi mabhegi akaita sei? Akatakura. Maungana nyanya yakunetsai mese iri kukuswinyai mumusha menyu murudzi rwenyu inhau yengozi yatete yanetsa mumusha menyu. Ndikunyepa. Apa tete wacho iri hama yenyu kana kuti hamzadzi yenyu. Ndikunyepa here? Asi kufa kwehanzvadzi yenyu ndokusiri kuda kubuditswa pachenaba. Kune vasiri kudaba kuti muzive kuti tete wakafa sei. Nei? Chii chakaitika chaicho chaicho? Ah, icho hazvisi kudikana kuti zvibude pamudare. Amen. Amen. Nei wamwe wese muri kuziva kuti uyu akafa nezvakati uyu akafa nezvakati ko hanzvadzi yenyu nei musiri kuda kuziva kuti chii chakaitika pairi munobwera makandisungira tumutombo kuswera muri kudzin'anga dzekubwerera ine mbwa yegorongozi handibhali izvozvo hazvisenzi pandiri izvo Nyaya ndeye hama yenyu inini, kwete yangu. Yenyu hama yenyu inini. Izvozvi izvi ndiri kuno handiti. Pane zvakaitwa kuguwa ndikutaura muchizvinzwa. Mukuzvinzwa here? Bvunzai mupurisa akaenda pekutanga nhau iyi. Yakanosvika futi ikaitwa futi bendu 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 so. Hama dzichida kuona pakarara hama yadzo. Zvakanzengwa nzengwa so zvichiramba kutaurwa chokwadi. Asi zvikanobuda pachena kuti guwa rakanga rakachena rafukunwa mbichana. Amen. Hamuna kuzviona here nemaziso? Ndazviona. Mbwa yegorongozi haina kuzvitaura here ndiri kuno kuti kune zvakaitwa uko? Haina kukuudzani here? Makaudza. Mukazvionera ka? Hatina kugara pasi. Imimi muchisimuka muchidzoka kwakaita marwendo aya. Achiendwa achibuda achidzokera zvekuguwa. Asi chanda kukutaurirai ndechekuti muri kubata mbiya nekunopisa. Pamuri kutambira hapaiti, mucharomba zvinozara bhara asi zvichahya imimi. Nyika yamuri kuitira izvozvo yamambo Mutasa, nguva yamakazviita yakapfuura, zvinezvi taakutofumura. Sunungurai wana murege kuti wana madzenga mabenzi. Ndo nhau iri kusunga wanakomana kuti wasarore mumusha. Ndo nhau iri kusunga futi wanasikana kuti wasagare mumusha zvakanaka. Mungaite here gakawa pamusoro pehanzvadzi yenyu? Tete ndibaba. Gakawa renyu nderei? Munofanira kubatana kuita chinhu chimwe chete. Sei muri kupuruka joki? Sei muri kupandurana? Mwana webhinya chii? Ah, dairai kamaningi. Mabasa aro anofanana. Baba. Munondoaonawo mumatare. Baba. Dzinza iri rakauraya hanzvadzi. Ndakuzvidura nhasi. Wauraya hanzvadzi unoguma pakuuraya chete. Wakatora ropa wakaenda koita zvawakaita uchigadzira mubhizinesi. Afa kudaro ane zvawakamuita futi akafa. Kupinga kuti zvinhu zvibude. Unorara nechitunha. Andandoti David chani. Wari kuramba ngozi iyita uri kuzviona asi kune mwana wemunhu wawakabatisa basa wawasiri kuona kuti iyi imhosva yatakaita iyi apa iyi yawasiri kutarisa vanhasi unowu nhasi womuenda kumuimbira kubata tsumbe kuita senyi kuti iye yuyu iye yuyu iye yuyu mukuzvinzwisisa pane ere ari kunyora nyaya Vakabatiswa usikaziva. Kusungwa. Muri kuinyora here? Ndiri kuita. Mazuva ano ndakuita zvekurekodha. Ndikukuudzai pachena. Kuti kune mhosva kunyika yenyu mama. Muri kuzviziva here kuti kune munhu akaibva munyika yenyu akapedza akafukurwa futi? Munozviziva here? Kuzoti afukunurwe, chii chakanga chaitika? Mufi aida kuburitsa pachena kuti handina kufa zvakadini zvakanaka, asi wakanobatisa mwana yeumwe munhu tsvina iyoyo nemaoko apedza basa nanhasi chikorobho imbwa. Ameni. Ameni. Imimi mungabate here munhu ane ane mazuva matatu afushirwa pasi mubatise mumaoko pedze mumuti imbwa. Mukwambo ufukura mbuya wakazviita. Uri kunzwisisa? Nhasi zvakanaka nekuti aripo mupenya kudai munhu. Asi achavabvunza mubvunzo kuti makandibatisa basa iri wanatezvara, makandibatisa mbuya wanatezvara, saka makazoita senyi pamberi? Wachamupa mukadzi ava nenhau yekufa kwatete. Kana izvezvi vese vari kunyepera kupunguruza, anotaura kuti tete akafa so ndiyani? Munoripira here ngozi vamwe vasingazivi, musingaudzani? Dai zvinoita here? Munoripira here imimi ngozi? Uyu asingazivi, uyu asingazivi, uyu asingazivi, motogora ngozi moipa mwana kuti mukadzi wako ndeuyu. Saka sei vanhu muri kunzvenga nyaya yekufa kwatete? Sei musingadi kuti nyaya ibude pachena? Sei tete ndewenyu, ndewenyu imimi, hamudi kuti nyaya tete ibude pachena nemhaka yei? Muri kunzvenga. Marimwe zuro dzona maitaura mambo aripo muchitaura zvamunoda. Aha, da ukaona kanganga kacho ndauyazve nhasi, ndimi makutiza. Muri kutize nyini? Ndabwera mbwa yedokuza, handiti ndauya mutinouya, ndimi makunditiza. Munonditize nyi futi? Pane mistake. Ndauyazve. Pane mistake. Sabhuku ari kupisa mabhuku. Sabhuku, ndauya. Chii chandisingazivi mumusha mawo? Wakandidaidza mumusha mawo, matsotsi ari kutiza mairi aya. Ndikauya inini muine murandakadzi anga achirwara mumusha mavo, ndikavaudza chokwadi chechimiro chemusha wavo. Handina kubhenda, handisoseri kwedhoo, igumba. Ndipo ndakatangira kusangana nenhau yatete kuti mune nyaya yatete imimi, tete ari kumukira imimi. Ngozi yakadzoswa kunzi hama dzako dzakuramba, chidzokera kuhama dzako, imba yako, ndozvakaitwa. Amen. Nekuti wakanga wakaramba, nanhasi watotsika madziro. Nhasi munoramba chii? Vanhu vakauya vakataura, tauya kuti taurirane nemi, tine mhosva, handizvo here? Imi mukavarambidza. Haleluya. Chiri kurambidzirwa chii? Chokwadi chinozobuda pachena. Izvo zvinoziva kuti zviri kupikichiwa izvi, zviri kutorwa, vanenge vakagara pasi variko ona pane zvakataura, pane zvakapa, ngatidari, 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 ngatidari. Hanyanani ngozi ndeyenyu, ndimi makaura, ndimi makaura nevana vaduku wacho wekwaMunyuki masvipa kubata bata kun'anga, muri kunyanya kuti tauda kuzvidzivirira. Ko imimi zvamuri kuzvidzivirira pangozi yatete, ko wamwe wasiri kuzvidzivirira muri kuvharidzirei? Muri kudii kusiya nyaya yatete yobuda yoripwa pachena? Kungave kwenyu kuMozambique, kungave kuno kuZimbabwe, vanhu wehuyai munzwe nyaya yekutaura tete yati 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 yati, moenda kamuimba yatete yacho, unoripa oripa nyaya yatete. Wobva vamwe wakauraya vana tete nesango, vamwe wakananga nemugura, vamwe wakadzinga tete pamusha akafira musango, autetereka nesango, asi vanhu vanogara pasi vachiripa wane zvichipera. Kwemimi yenyu inozopera rini munyika yamambo Mutasa? Kuguwa kwatete kwakapfumbira, kukwira nekudzika, kukwira nekudzika, muri kotsvakei kumakuwa? Asi chandoda kukuudzai ndechekuti pese pamuri kuenda kumakuwa, musati maenda kumakuwa, tete aurotesa munhu muchienda achimutsa vanhu kuti mukai muone, muchioneka basi kumakuwa. Ndiyo hondo yamunayo. Handizve? Eh, mambo watonga zvakanaka kuti waroda kugadzirisa gadzirisa here. Asi warume ingozi yatete. Handizvo? Chokwadi, haleluya. Asi chenjerai kuti mukati wamwe wachigadzirisa, wamwe wachisara. Chii chichaitika? Vagadzirisa vanocheneswa, ndizvo ka? Asi nyaya inenge isina kupera. Achadzokerera futi kunemi muri kuita nharo acho. Kana mukaita nharo dzakadii, muchauya chete muchiripa tete. Makazoripira mushure mekunge vanhu vakufa tutuka, wamwe wachizvicheka kahuro nemabanga ka nemareza ka, ndipo makazoti hoo zvapisa, ngadewo batane papa. Baba wako akauraya munhu, iwe unoti ndakachena here mwana wacho? Ha? Naisabu, unenge wakachena? Naiwe, unenge wakachena? Naiwe, unenge wakachena? Naiwe, unenge wakachena? Tiri kuti tambai nyaya iyi ipere kuti muhe pfuma dzevanhu venyu zvakanaka. Imimi, imimi mubatsirwe kuti zvinhu zvinake. Wona umwe ari kusapota kubhenda kuenda musango. Muchaita basa. Vana vari kutiza muchaita basa mangwana. Ini ndiri mupfuri wenzira asi izocherechedzai maoko awo so. Munowati maoko awo ngaadai munyatse kuatarisa muchazoona kuti muchaonei. Hakuna chinotitadzisa kubatana parufu rwatete wenyimi. Zvangofanana nezvamuri ipapa paubva wapondwa nhasi wofa saviri. Wanhu zi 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 zi. Unofara here? Unofara here? Kana mwana wako wakasiya 1 2 3 wanofara here? Pamusoro pazvo makaturika mwana wemufi joke kuti ndiwe wauraya mai wako. Ameni takatokumwa ndiwo amwe kamunyuki wavo. Azi ndimwauraya mai enyu ana wacho isisu. Nhasi wakuya kotitaurira kuti tisu takauraya mai enyu. Sei mai acho asi kufungira isusu kuti tirisu takamuuraya? Vanhu vane nyaya. Kunyarara hedu. Vane nyaya chaiko hombe. Yona sei Enda kusinega futi. Nekuti kachikwata kakabata basa iri. Munondiziva? Asi tiri kuti kupera kwenyaya iyi iripa. Zvamuri kuita izvi, muri kutamba neni. Ndakasvika Mozambique wanaSaudi. Ndasvika Mozambique ndatumwa nedare kubva pano ndichifambira nhau iyoyi mushure mekunge ndataura kuti Mambo Mutasa pane zviri kuitwa kumakuwa. Ndakazvitaura muno. Wenyama hauna kubvuma handiti? Takati ngatifambe tisvike. Makaonei kuguwa rehamera? Makaonei? Tasvika ikoko kwakabvi hakuendi n'anga kuguwa, hey, hakuendi chiremba, musamumutse batete, musa matricks ari kundowanda badzi, muri kundotenga kutongato, muri kuvhundukei imimi kana musina boko pana tete, muri kuvhundukei? Kana muri kuziva kuti baba wenyu wakatadza, chihwararaika, moripa ka zvinhu zvipere basi. Ada kuripwa ndimi makauraya paukama zviri kuuya mumba menyu. Kana pamwe pakabuda tete achitoti ndida kupa wekumba kwenyu kuti iwewe ndiwe tambira zvinhu zvangu, hapana anogona kumupikisa. Ndo pauraya ukama apa. Kana mukaita muchasvikepi? Makasunga kuti haabudi tete haabudi. Andizvo. Manje zvinoita sei sawita? Uyo ane bvudzondo. Tinodini kana zvadai? Ah, kwakutofamba nevanofamba. Tofamba nevanofamba. Amen. Ko tikawedzera hedu power kuna tete kuti amboite zvaakaita zviya. Avo vari kugadzirisa vachigadzirisa. Vamwe vachidonhawo tutu. Kuzi hapana zvinotibatsira kuti kugadzira muchibva kuti isu tofanira kunga tibatana kuti tigadzirise hunhu. Mangwana izvozvo vamwe vari kuramba. Isusu tiri kuti vamwe vachiramba. Ipapo solution apa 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 ndapota hangu chiremba. Solution iripo inoda kudai. Solution yepanhu ipapo utsinye sawe. Tete haasiri kuwauraya. Pawakawauraya wakamhanya wakati tete mwana wako uyu takukulipa zorora. Vawaita zvawakaita nen'anga yawo iri Mozambique. Zvese ndinozviziva. Asi wanofungidzira kuti hapakenuki paumbai. Chinozorwadza chacho tikapavhura riri. Ndimi basa mukuenda unobatira maoko. Ko mwana watauraisa izvo zvari kuenda kuchikoro anenge anonyora hake. Haasomboziva nekuti ndizvo zvakaitwa nana baba kuna tete. Handizvo kobva kwasvikirwa pam. Sare. Hamuna nguva refu muri kuchema mai manje. Asi mudhadhadha wekudonha uya wakudzoka. Mashoko angu aya ndichapendera muri kumhanya kun'anga. Mamhanya kun'anga. N'anga iri kukupai zvainokupai. Asi ndati nyaya iyi haisi kuzonyarara. Nekuti maiti ah chiremba haasviki bakumakuwa musamuendese bagora chokwadi handina kuenda asi mweya wangu wakasvika chete nekuti ndakanga ndariona dare racho ndiri kupi zvanda kukutaurirai maakurwa nemhondoro dzekwaMutasa manje mashaisha kugarika Masabhuku muri kuvhiringidza munonyinda nezvikwambo. Masabhuku muri kuvhiringidza wana mambo wacho muri kuvhiringidza mhm. mese muri kutyisa kuti andoti he ndodonhedza mhm. asi tendera kuti misewe yenyu tinongoitenderedza kutarisa mimi ndichatoti mambo Mutasa baba kuye kogara machinda ake ikoko asi ari kuuyira imimi nekuti haasiri ega bamufi ari kuitwa kazambazamba kazambazamba ikoko ndiri kuritaura kuti nyika yenyu baba yashata kuri kuigwa matombo ekumusoro kwegwaya ari kutorwa kuita 4 5 6 matombo ari kutorwa ari kuendepi nawo Ndakabvako ndikasangana neumwe musha ndikawaudza kuti baba makasvipa imi ndina ndina kumira muchena wakaramba wakati tom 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 wari kugwina kuti kwe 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 mumotika wachienda koripa wachiti dini wachiti dini ndakati pisai mega jongwe iri pisai kana mune nharo wakaenda wakapisa asi baba batai mwana nditambe hazvinetsi izvo Chii chinoshupa? Naisa chii chinoshupa? Tete anga asiri kuvauraya zve. Tondovhura tete chiita ibasa. Nekuti kufa hakuna kukama. Asi vachazowenga wari kuno kuti makatiita sei? So ndo zvakati siri apa tiri kuti uyai wakaita hamusi handizvo newakaenda waenda neutsinye wani wawo ngatigadzirisanei. Kuno kuna bambo hwani ari kunzenga uko. Uko wamwe vari kupupurwa udzoke vari kuwara wachienda navo. Sei? Marimwe zuro ndimi makatambira vanhu vachiuya mumusha. Handizvoba. Mukawapindura kuti hazviitiba. Handizvoba. Uya umire padare racho. Ini ndakadzosera vanhu shuwa. Handizvoba. Nekuda kweshungu kana kugumbuka. Handizvo here vana Savira? Amen. Handina kuziva ndakanganisira tete. Todini? Nyaya yekuti nyeri. Magarika, muri kukanganwa kuti wana waikurowa iwe. Ndizvo. Muri kukanganwa kuti wana waikurowa iwe. Wana munyuki. Nhasi makunyepera kuita bhurukwa nebhande nhasi. Zvandinoziwa. Sabhuku. Waisakana here newana munyika yako? Hauna kuwatonga here ka 10 15 20 wachinetsana? Asi nhasi vanoti era era nyika yakanaka. Chaita kuti zvidaro chii? Chamboperera kupi? Ha? Ndikawaudza tiri kubatsira zvedu asi pamberi pane nyaya. Chimbokanai hondo yeurwere kana mapedza muzochenesana. Uyo anoti iwe uri muroyi uyo achiti iwe uri muroyi iwe uri muroyi iwe uri muroyi iwe uri muroyi. Uroyi hwacho budiraneka pachena mugadzirise huite upere vana vagare zvakanaka. Neni vana vanyakufa vacho inini nditori namai vakafa ana sekuru vangu havachadi nekutondiona ba vana munyuki ava amene izvi munovaona vakagara nekutondiona havachadi nenhamo yandakatamba yese havachaiziva kuti mwana wangu akatamba nhamo yekufukunura munhu wafa fo. days munhu ari muguwa ndichifukunura ndichachidzosa zvemuguwa zvese avo ari kunyora wakutonyora kutowenga kunga nini ndakauraya manje inini. Ah. Muchaita ngozi yemukwasha uyo mwana kutsamwa wakacherera munhu mwana yemunhu ndiye akacherera munhu mukwambo ndiye akachengeta asi awambonangisi kuti kune iba ambokubvunzira vana munhu awanangisi ba 4 days munhu anenge anyangarasa iyo shamwari uri paseri munhu anenge anyangarasa yakaputa obatisa mwana wemunhu nemaoko mapedza zvese makambogarawo paseri kuti mbambo sori nezvakaita Eh, ihurumende yaitonga asi aibata basa iri kwambo kufukura mbuya kuona kuti nhengo dzakakwana here hana kuchekiwa here hana kuita senya hana kudini hana kuti mushure mekunge rasvika soko rekuti munhu haana kufa zvakadii zvakanaka iye atambirwa mudoro atambirwa mudoro akadhirena ropa wakaita musika mhm. taura mukwambo Wafukunura kuti wakatiza wese Hapana akadya sadza kuti ikona asi ndakatambudzika ndikati hazviiti kuti ndiri kuiga mbuya wangu mwana wake ndinaye hazviiti ndakashingirira inini kushingirira mbuya wangu ona kuti mbuya wangu ana asi inoda kuti ndikutowo wapedze nyaya iyona pakanaka kuti zvidini zvirege kukodzana sekuru wavo mbuya walipi inoti mbuya kufa neshungu wafa neshungu angasikadiki kunomuka asi zvakandirwadza kuti yei zvakadaro nei ndokwana sekuru kwacho nhai mandorikuona asi anina mbotaura kuti ando zvakaitika nyaya yacho ndii ndakaenda n'anga yekumozambique ndichizwa kuti ndo zvakaitika zvakati asi unobvunza kuti shamwari unozvibata asi ndakazvibata muzvinzwa muzvinzwa Ndakazvibata kana kumbotaura kuna anhu anomudzimai wangu anokumutaurira. Asi zviperiwo zviito zvakanaka. Mwana sekuru. Inini chiri kundinetsa ngechekuti manje mukomana uri apo ndiye una baba wakashaisha maoko wekumozambique wemukomana baba wake ndiye akashaisha maoko asi zvaakaona kuti zviro zviizvi zvaakunetsa zvakasiya baba wakasumuka kubva mozambique kuya kotaurira ana mukoma vana mukoma baba wakafa asi wakafa ashaisha maoko saka kushaisha baba kwaakaita maoko zviro zviye zvaakunetsa isisu saka tauya komutaurira vana mukoma wakasvika mukomana wandiriyo kwamunyuki uyu ndauya komutorera namukoma uya kuti tete baba wakauraya tete asi tete wakunetsa kupayo saka ndauya kuti ndimutaurire kuti tichigarisanezve tichitauriranazve iyena mukomana uri nzvenga nzvenga uri kuti ndingade kuenda kwamambo yeyi ndingade kuenda iyo une mistake uyu wamwe wacho wese wari munhu iyena uramba ari kuita kudari kutenderera hamene uchiri kumutenderedza kuti chii kuda kuti hamba yemozambiki akati handiendi kuda kuti hoda tete apa mambo mutasa apa akutotonga futi mambo mutasa ka amutotozviona kushinga kuramba nyaya yako mukati mwedare ramambo uri kuita kaindi yemu uri kutyei chaari kutya chacho chaicho kuti muchifunga kuti uri kumbotyei chaicho chaicho chinyi ipona pari kundinetsa kuti sekuru uri kutyeiko e pari kutondinetsa hamene kuti wakatsikei Aka chokwadi kacho tikazokafumura manje nekuti marimwe zuro mhosva yakagezerwa kumozambiki apo wangu asiripo eh. Mozambiki wanozviziva hatisi kumbotaura nawo ba kopangidza guwa chairo guwa awa wakati tida kuona guwa rehama yedu asi ndiye akauya akasumirwa kunzi kuno zvinhu zvakudini eh. zvakunetsa unomudada akati andizvizivi anombotaura neni nhasi wauya manje kuti vachibule chokwadi mm. wakutiza manje uri kutiza mari mazuro kwabvi inini wanasahwira wakomana kumozambique handikuwengi wana wenyu wamabara waya Ndiro ndinochemera nenyamarodzo kuti wagare zvakadini zvakanaka. Saka maninzwa ndiri kuti kuvhurira tete apa unorasikirwa nemwana sawira. But zvakaita umwe akazvicheka mukazviona. Akadzoka here? Tinaye here nhasi pano? Kana tikataura sei tichinaye here? Tichaurayisa vana uduku vasina zvawano nenyaya iri pai vanofamba ngatifambe tete ngaari tione humwe ugurugudu umwe naumwe azomire nezvani nezvache nekuti mucharamba mukuti nditete nditete iko kwane vamwe wakonza mboro zvakakura kupfuura cheya vachikapa ndipina ndiwa negoridhe vamwe vakati ndiite marori vamwe vakandiite upfumi vamwe vakandiite takito vamwe vakandiite imi makagara dai ari wako mwana akanzaa vanodyiwa rinopisa Hmm? Vari kunetsa ndepekuti vana awa wawirirani ndopana satani wacho ipo papa havawirirani sei kana kana kuri kugadzira kwacho handiti nyakufa ungoda rudo kubatira pamwepo kuita chinhu chimwe zvino guruve rimwe rinotswanya inda iri Ndiwo hama dzacho dzatete. Kana munhu aramba ungamudi handiti aramba pachena. Arambwa iri. Rimwe rinotswanya inda here? Pamusoro zvazvinoita kuwengana kwawo hakutadzisi tete kuti aripwe ba iye tete anosarudza muri kuona pano vanhu vese vari panapa hapana isiri hama yake ba kana akati nda kuti yobikwe kumba kweuyo ane bvudzi svipa kuda akati ndobikire peu pada hatigoni kumurambira kana peuyo kana peuyu kana peuyu kana peuyu hatigoni kumurambira ehe ane nyaya yedu ndeyekuti anofanira kutaura tete kaona ati puti toziva kuti ipapo tafamba kana akuzvitaurira iye ega omene mufi toziva kuti toziva kuti rumwe rwizi taita sei kuna vamwe vari kuzvida vamwe havasi kuzvida imi munoti mwana akaripwa akanzi wewe ndiwe takura mhepo yatete unofara adiwo murume wake adiwo musha wake adiwo gara zvakanaka izvine zvinoti Ko imimi zvinoiswa kusei? Ngazvibude pachena kuti kana maripira tete munhu wese anotoziva kuti urongwa neurongedzwa hwatete tahutora huri pana Jeni kana kuti asarudzwa mwanakomana achamirira zita ratete ndeuyu. iye achisarudza ega achikutaurirai kugumbuka kwaakaita kunini ndonyaya inoita kuti mese makadai kumozambique ukamukawo fight munoda kupondana mega mega kunokuwo munenge muchida kupondana mega mega kundodai padiki tete aidhakwa Wakunda wenyu wawetu wakatanga kuhumwa apa wanohumwa zvinobuda mupepa wachiita raki futi rekusangana nevarume kwawo wane mari futi asingaomire musha hapana kubaliswa baliswa baliswa tsvezvi mukatarisa mune mabhunu wakaroora wakadzipa baba wakaita madzidzi madzurutandi baba munda wapinda ko inini handidi kuchengetwa wangu wana ko inini handidi kuwawo nemhuri nanhasi ndiyo hondo yamunayo Ukabuda mudziyo mayambuka handikuringiri. Imwe yekuMozambique muri kuzviziva here kuti kuguva kwatito kakafukuka? Ya chiremba ndingati wakatanga kufambira nyaya tete ndiye ndasara kuita mukomana uyu. Wakatanga kufambira nyaya yatete ndini kusvikira ndizwe zvese ndini ndikasumuka ndikauya kumba kwana ndikavataurira zvese ndikaenda kudzoka kumba ndozokuona mamira ange ikuuya akanditi achabukuona gara kumba kwako ndakati no hazvinetsi ndakadzoka futi kumba ndikasvika kumba ndikataura nekumba nekumba akati hazviiti ngatibatane tidini tipedze nyaya tete takaenda kwasabhuku ukatumwa anhu anga akatumwa musha mwawo ini inotaura chokwadi tiri kuuya wakapindura kuti tiri kuuya tipedze nyaya ndakumbira kubasa ino isondo rese ndiri kumira kuti arudini vari kuuya kuuya. Akatidaro ati hatibhuki hwizi tinogara apa apa topedze nyaya. Takapedza simba rese handichinoendekwa nhasi kuno. Saka nyaya ndinopuhwa iponapo ngeipi? Handii ndakazviita asi ndakati ngatibate chidini tizvigadzirise ngezvababa ndakachibvumira ngatizvigadzirise zvidini zvipere ndikauya ndauya zvichakabuda padini ndakauya muso ndakazi musoso ndouya kuno ndakauya pana bhuku sondo ndakauya bhokisi vaimirirwa ndini nhasi uno handisi pano uri pano watiza hauna handii ndiri pano saka zvichiti ngachiti iwona wako ini nowako ino saka ndingododini ndawandina ngatichidai wauya zvakanaka eh, chiona shamwari bhokisi ndofunga mafambire zvaita mese maona pane uyu nyangwe anoprofita asingaprofiti nevakagarawo kumabhenji nemapupuriro ari kuita sahwira nenzira yazvaifanira kunge zvakadini inyaya yakazopera rini asi kutonga kwatete nhasi ikaripa ikapedza ndizvo ka wakaona chichemo ndinowatambira asi yaramba nampodi kutsika pano chero chichemo chero chipi zvino kwamambo kukadai sabhuku uko anenge akutiwo Ani muri kuiona kwamuti makotambirwa munoona babawo ndiwo waripo awa wabuda awa sane nawo mubata nawo komana wamuda zvada kuitwa zvedu ndapedza ne ndine zvimwe zvekuita zvakawanda ndazvinzwa zvisinei ngatidai so ini ndofunga kuchibvondora Tochibvondora here ana Muda kutaura natete? Shuwa shuwa. Hazvizogoni here kuti ndodaidzawo vamwe touya ngokuti tete akabuda akataura neni ndega riri gurupu pasina Teererai pamusoro pamusoro munhu akataura aka musa unoteerera pfungwa dzake ini ndazvinzwa sawe asi sekufunga kwangu inini hangu ini ndikufunga kuti hatisati taziva kuti unokwanisa kubuda here kana kuti unodii ini ndaifunga kuti kubuda kwake nhasi Zwani wedza nyangwe kupi si tinokumbira kuti tivhure handizvo abudira kuno abudira mozambiki abudira kupi chatiri kuda izwi ratete kuti kuti muziwe mafambiro nemafambisiro pamwe pacho pfungwa yatiri kufunga tese kuti dai tete zvabuda tete iye mufi pache zvake akatobuda anokutaurira kuti hama dzangu chiitai so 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 matovhura chi do pamwe mimi vacho murikutosha anogona kutokunzwisisa imimi kuti imimi hamuna handina hamuna mhosva neni e muri kufira yeropa kuti ropa nderimwe chete asi ndinokurerutsirai muri chii muri vana vangu neimwe nzira futi sekupupura kwauri kuita kuti ndandiri kushupika kuti toendepi pandandiri kuenda kunodhumira pachiguma pachinodhumira pachiguma achiti muti unoti izvo zvizvo kufamba kwamaita mudare pane pavhurika uyo anzi namambo chitambira tei zvinoti imwe nzira yaita se yavhurika iye uyu haasi ega ane vana vake Tinoda kunzwawo futi vana wacho kuti wakasununguka here kuti nyaya ite sei ifambe nekuti yakasunga kwese. Pamakada kuedza kuiripa imimi, imimi madzoka uko tete akachitanga kunetsa kuti maramba kutambira vanhu vatandaudza ndega. Ari kupisa ende kuno ndokukutsva ndosaka vakaona ava vakachidzoka futi. KuMozambique. Hatina kuziva tete zvakafungwa nemunhu uyu. Sematauriro uri kuita kuti ndiri ndega panapa handina wangu. Asi kana ada kundoputika zve anondoputikawo hake zve muchinonzwawo kutaura kwake pakaipa pamwe tinoti pamwe anobuda pamwe abudi inapana zvandinoziva saka ndimbokwidzai maoko enyu kana mutaurirai zvamuri kuda imimi vedzinza neverudzi zvamuri kuda imimi taurirai kana imimi baba muda kumirira dzinza renyu womberai mutaure zviri pamwoyo penyu imimi zvamuri kuda pamusoro patete kana muda kuti abude ataure taurai kana muda kuti abudire chero mwana ari kuchikoro kutsime kuhuni kana kupi taurai zvamuri kuda imimi kana mune shungu yekuti nhasi ndakati kuda kutaura naye panapa nhasi taurai zviri pamwoyo penyu zvamuri kuda pamusoro pehanzvadzi yenyu zviri kubva pamuromo wenyu zvinonzwa mwana wenyu wese Pamusoro imambo Mutasa, achiremba ndikuda kusumudza izwi rangu kutaura kune hanzvadzi yababa vangu tete Musungirwa vakafa kuMozambique vakauraiwa achiuraiwa uri kutenderera mhepo iri kutenderera kuti tishaye rugare nemhuri nevazukuru saka bhandi richobuda pazonadzana takadaidzwa wevakauraya wakamuuraya tete iyoyo asi pakati pedu mukoma nemunun'una takaramba pane vakaramba kuzosvika bhande rakandwa kuti takazokumbira kuti mambo mutasa vanoda kuenda ngatiende tikaperekedzwa nakuruta kupotsa njera namai Mukotsanjera nemhuri dzavo nemupurisa wamambo tikaenda kuMozambique tikatambirwa zvakanaka. Ndino chikuru chichemo tete musungirwa hanzvadzi yababa musungiswa ndiri pane zviro kuti kuti musagupfute kuti zvichigoneka udai mutaure zviri pamwoyo penyu nemhuri vazukuru vachinzwa wese nangu wese wekuMozambique vari pano mambo muchasachizwa nemhuri dzose takatikunzora pano. Zvakanaka, regai ndirange ndibve kuti pamwe tinoridza mpururu zvisiri izvo. Tinoda kubvambotai kuti chinyi chiri kubwera pamwana ndicho ngabe handicho, tibve kuti zvinyi zviri kuuya zvichitaura. Abwera. Sahwira. Sahwira. Ndinozviziva mune shungu, ndinozviziva. Chandinoda kutaura kwenyu pamusoro perudzi rwenyu, pamusoro pemhuri yenyu, pamusoro pedzinza renyu, kuti chii Chii hombarume zvaita sei? Pamusoro isahwira. Pamusoro imhuri yangu yakaungana pano ekwaMunyuki. Dai nditaure ndichiti suronadzwana ndakauya kuna sahwira Suronadzwana ndikauya pamutumbi wandiinawo uyu ndichiti ndini zi zi zitete zi zi zitete remamunyuki. Takabarwa tiri varongomu. Ndinozi mutsungisi wamunjoki. Ndiri ndega musikana. Amen. Amen. Ndizvo here hama dzangu? Musikana. Ndinozviziva. Ndakaroorwawo ndikabuda ndikaita mhuri dzangu. Zhinzi dziri pasi sahwira. Uh. Sahwira. Sahwira ndaimwa. Sahwira ndine hasha ndikuda kuti nditaure zvishoma. Ndizorore sahwira. Ndikati inini sahwira pawakandimutsa. Ndoenda here kouraya. Ndikauya muhope nemese. Kuti panoda uripwa. Sahwira ndakaurayiwa. Ngehanzvadzi. Ndichibva kudoro. Ndaimwa sahwira. Ndaimwa sahwira. Wana wangu wasara waripo. Mukomana nemusikana. Nyaya ndiri kutaura sahwira. Handidoko vasahwira. Asi ndiri kuda kuti vanoiziya vachataura chokwadi chawakazwa, chawakaona. Sahwira ucharamba. Ndichamuendesa kumabhinya. Ndakaurayiwa nehanzvadzi yangu Patrick. Anga asiri ega sahwira. Saka vachazwa, vachazwa, wakazwa vachataura sahwira. Ndaurayiwa sahwira. Pane wari panapa pane here mwana wako ari pano unyatsogutsikana kuti ndiwe? Kana aripo nokumbira kuti ubate mwana wako panapa ndizive kuti ndiwe here. Ndinotanga ndega ndega samasadza samasadza ruka ruka ndo mazita emhuri yemumusha mangu samasadza ruka. Sahwira! Onai zvisahwira! Mukwambo wandibatira! Mukwambo wakandibata! Ndiani wenyu wamabata iyeye? Mwana wangu! Vamwe vakaperera pasi. Mune mhuri yandiri kuona muno yandega, yandega, mhuri yandega, mhuri yandega yakasvika paguva rangu. Hamuna kundiona here? Kurudyi kwangu kwakavhurwa. Mwana ndega ndibate, mwana ndega ndibate. Samasadza. Mukwambo wangu, mukwambo. Ndakazviwanza kuti mukwambo asaone pandakachekwa sahwira. Ndakazvi Ndakazviwanza. Hanzvadzi yangu yakarara neni saka ndakazviwanza zvizhinji ndakafukidzira waka Muri kunzwa here? Sahwira. Munyika yamambo Ndipe nguva shoma wane mubvunzo ndizorore sahwira. Ndakati ndouraya here ukanditi kwete. Pane zviri kuda kuitwa here sahwira? Kana zvisingaite sahwira nditume sahwira simba ndinaro. Simba ndinaro sahwira. Wakambowauraya here wanhu? Ndakauraya akati chidhakwa achiurayi ndiya. Wakandiurayawo ndakadhakwa. Ndinouraya sahwira. Pamhuri iri panapa. Hawaite nharo ndipedzise twasara. Pane here wakambosangana newe mumatare? Hongu. Hongu. Francisco. Francisco. Hauna undiona here mwana hanzvadzi yangu? Waita wauya. Ndanga ndiri kuuya saka. Ndanga ndiri kuuya soko. Ndanga ndiri kuuya sawi. Nekuti ndakataura kuti wanenge waita nharo. Wakaita izvi mababa. Wana wakaita zvenharo kutodza madzibaba avo. Ndinowaitira zvandinogona sawi. Kuita sei? Ndinondouraya. Wanenge waita nharo nekuti hapana chavasina kuzwa. Wachaita nharo sahwira sondibatsira. Wachafamba panyai ndakati chigwagwagwa sahwira ndoda kuzorora pandabva kure. Sahwira handigoni kupikisana newe. Inini handisini ndakafa. Muri kugutsikana here kuti zvaari kutaura ihama yenyu? Mamusudaira mesa nauzvinzi. Muri kugutsikana here? Wasiri kugutsikana sinzema. Wauya apa. Ngavauya apa pasaka. Right. Asi kugutsikana ndokuva ndiye aenderera. Zvisinei, inini chikumbiro changu chinoti kugara wataura shungu dzako nezvauri kufunga kuti mhuri dzimwe dziri kuti vamwe vari kubvuma vamwe vari kuramba saka imimi tete todii wari kutenda wofambisawo urongwa here wari kuramba mobatana wozouyawo wabonera muda zvipi Mhuri yangu yandega yakaenda newe sahwira kana uchigona wabatsire. Woendazve kuna Francisco ita zvesahwira wake kana achida afambe zvenewe gadzirisa sahwira ndizorore kana ndisina kuzorora ndinoziva pandichazororera. Francisco ndiani? Ndiwo akwaziwa. Ndiye apupura kuti Inini ndini ndakafamba ndikabata nhau iyi ndikaziwa kufa kwatete ndikauya kuno ndikasuma ndikauyazve ndikazopotera nekuna sabhuku ndikatuma futi nhume apupura kudaro. Wakagona sindisamuoneone pakashata apa ngachichinese maoko tifambe zvakanaka Eh, ndisasamuoneone pakashata apa samira mutaurire mwana handiye wakazviita sasasabate batawo zvakawanda apa umuchenese zvese zvikanga zvapera sahwira ndinoda kuti uchenese musha kubva iko kwabhokisi kwacho kwamunyuki musha wangu uchene zvimwe ndini tete zvimwe handisirini ndinokumbira nedare ramambo musha uzocheneswa zvimwe ndini zvimwe horaiti muri kuti zvimwe ndimi muri kukonzeresa zvimwe handi ah, ah. saka ndati pazojeke Ndapanzwisisa inini shungu yangu inoti imimi ndimi makatadzirwa pakutadzirwa kwamakaitwa muri kudei zvingaitwa pamuri Sahwira, inini vari kuripa vakakasika kubvuma mhosva yavo vakagadzirisa handiiti hasha ndinorerutsa vakaoma musoro zvandataura semadzibaba avo ah, sahwira nokuti zvandakaitwa zvakaoma ndinotaura zvinorwadza ehe saka ndinoda kuzwa mwoyo ya kuti pakasununguka here kuripa ndotaurira iyo mubvunzo uri kuya kunemi wanana munyuka kuti muzvidairire 1 1 1 1 1. Hanzi makasununguka here kuti mundiripe zviri kubva pamwoyo yani? Asi ukaita hunhu hwemadzibaba enyu, ah, kana ini kana ini ukandikumbira kuti ndipewo imbwa ndinokupa. Ndinotenda. 10 10 kuti ngadziende kubasa. Chokwadi. Aiwa zve. Totanga nani nababa? Baba muri kutenda here kuda kuripa tete? Inini ndakagara ndakabvuma kusvikira ndiende kuMozambique. Right. Wanabvuma. Apo. Uyo abvuma. Apo. Aiwa, esimata. Apo. Handei kana muri kubvuma chete kuti ini ndikubvuma tete. Ah, Uyo ari kubvuma uyo. Apo. Muri kubvuma uyo. Uyo. Apo. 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 Tindori pano tiri kubvuma. Apo. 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 Asakaroeka mhuru nemaoko. Imimi muri pano makatowanda. Kubatana kwenyu kunoita kuti zvinhu zvireruke. Munonzwisisa? Musaita mweya uya wekuti imba iyo, imba iyo. Kana kuti makubva munomu ndizvoka. Mobva machiti Francisco ndione umba baba akadini akauraya. Zivai kuti ropa rababa waFrancisco neropa rako nere uyu nere uyu nderipi? Nderimwe. Imimi makamhanya kuya kuZimbabwe matongo enyu ariko kuMozambique. Ndikunyepa eh? Saka nyaya yangu ndiri kuti makauraya tete. Ehe, eh. mhosva ngeyedu tese. Eh. Saka mhuri yako yabvuma tete. Hameno kana uda kuti wakuisire nhenda mulandu yekuti wakomana tabvuma. Kana kuti kungotaura, eh? Ndoya ndiri kutoda. Handiti ndataura esahwira kuti imba yakandiuraya ndiyo iyi. Iyi yandega iyi vachenesewo. Uyezve ndowaita kuti wasvike pano. Saka ndoda kuona ruoko rwaFrancisco achibvuma kana paine zvaachazobatana hake nana baba ndino hake newamwe ngauye abvume matenda andava acho. Ndiri kuaona. Alright, ndapanzwa. Sinini sekufunga kwangu ndichamupira hangu. Kunzwa kwangu kunoti handiti muri kungomuona kuti kunyange paanga ari ikoko ndiye akamhanya futi akasangana nenhau iyi. Ndicho. Haana kukanganisa akauya mumusha kuti vanhu wee zvinhu izvi zvadini zvashata. Nanhasi ndinoteerera izwi rake saka ndati asabate bate ba nekuti zvaunga uda kuita zvacho zvakashata ndikadzoka zviti saka ndisi kuchauraya asi zvawandimutsa sahwira wakatamba zvekudaro teni dziya imbongo ndipa ndaipfurira hayo mberi ndauda kuzorora Hanzi ndinokumbirawo nhenda murandu kana vandoisawo nhenda murandu yedhora yekuti a ah, tete isusu tabvuma ndaa kuti akwanise kutaurawo zviri pai pamwoyo pake kana aine masoko anoda kuti akuperei kuti apa tidai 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 mhanake chiremba ndinobvazwa Handirambirani nazvo asi sezvo ndandaisa chikumbiro muri kuti honai kufamba kuuya ndega kuchiuya ndega saka sezvo ndazvizwa handiti ndinochidzokawo kumba nekuti zvaabuda azuda aabuda zvichigumira iko handizvo saka ndiende kotaurirawo vamwe tochizotsvaga zuva todini touya ndiinowa ndisaite rangu ndega saka ndochikumbiro chendiinacho nekuti dai ndakade kuramba ndakatotozviramba kare handizvo ari kuti ndiri kukumbira kumbodzi ndotaurawo newangu ndataura newangu ndouya toronga zuva ndouya tomutsana nemi tauya tomutsana nemi motaurirana asi handichazivi kuti munenge makusangana mumaoko medare ramambo asi nyaya yenyu maonere ndaiita kana yatongopinda mumaoko mamambo haisi kuzosiyiwa kunze kwedare ramambo icharamba iri mumaoko amambo kusvikira ya yapera zvakati ndipindure sahwira handitaona ungano iri pano ndiye achataura nayo achizoiunganidza sahwira unoda kufamba handizivi kuti uchakubatirepi upuhwe mukumbo sahwira Nekuti wati ndiye uchaunganidza dare utaurire mwana. Ini handisi kuda zvinotora nguva. Kana aine nguva yachakanisa kuti zvitaurwe, wotaurirana naye mupwere. Chandinoda ini kunzwa pano nehama dzangu pano. Wabva mhuri yandega sahwira kure. Iyo iri kudzoka umba. Unopindura kuti ndazvinzwa. Asi kufamba kwebuwa nekufamba kwemhuri kunozoda kukokorodzwazve nekukochedzwa nemu. Ndinoona kunge inenge yakudzokera koti imi ndimakapara chiitai mega. Ini ndaandisiri kuda kuti muite sekudaro, ndanoda kuti tidini tibatane tofambira pamwe chete tongoita. Inini kufunga kwangu tete wataurawo pfungwa yavo, asi ndoda kuti tibatane mune makurongana nevamwe tidini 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 ngadai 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 paukama andizvoba totsvaga zuva mukuwirirana kwete mukubatsirana. Ndizvo iyi mhepo yekutaurawo kufunga kwayo, asi imimi wenyama mune kuonesana kwamunoita sei kwamunoitawo kuti zvinhu zvinake. Handizvoka? Ini handidi dare rekuti kana ndichikubata idare ndokubatsirana nayo. Zve kana mafunga kuti da kuwedzera dzimwe n'anga, inini handirambi. Handizvo? Asi handidi zvekubhenda bhenda. Nonyotaurira mambo Mutasa muno muti kana tafunga zvekuti ngatitete ten ten ka ngatitouye tibude pachena so zvitoitoi zviripo kana tida kutorinera zvembiri bva tanera ipapo ndapedza ndapedza nembuya yagorongozi zvaramba zvaramba mwana mbari kana munewo chiremba wamune muda kuti ah, tida kuti wouye abwerewo handirambi munouya naye toita maonera pa andizvo Aiwa ba iya takuidzosa kunemi asi uyo anga kuda zuva manje kuti tione kuonekana kuti pazuva moti chi kana zviri kunetsa chimbobudai panze kitikitikitikiti vamatoronga panze apa kuti zuva tikufunga kuti titi zvakati kuita kuti timupindure kuti mhuri yako yatiri kuungana mazuva akati. No, chiremba tingaremedza wani handiti Nekuti mutwari wendau handiti ndini, handizvo? Saka inini ndapa chikumbiro chekuti inini ndinombodzoka kumba ndoenda kotaurira wangu waya wouyawo wozvizwawo saizvi tochiisa musoro pai pamwe ngokuti inini ndikabva ndatoti awa ngatibude kunze amboite ndingoti zvakati ngati aa Ngekuti wamwe wangu wasara kumba waya wasta wadino. Ngekuti chiuriro chendakaita cheko ndipendaya vanhu Mupurisa wakaya kumba handizvo zvakaitwa. Mupurisa wakaya kumba akaita uya upe humbowo mafambiro awakaita kubva uku nekudzoka chete. Handizvo zvandataura here kana wanga wadii. Ndozvinanga ukafamba kudai kudai kudai. Saka wamwe wari kumba wanoziva kuti kune izvi. Saka ini ndikabva ndati ini ndega ah, ndakutodai ndakutodai handingadaro ndingazotadza kuira nani. Saka zviri nani ini ndodzoka kumba ndenda kotaurirawo vamwe voti ahoraita zviza ndatouya nomwe amusana mabhegi edu mai ndatouya nomwe wangu wato ndakutenda mazviona watoenda umwe wangu ndatosara ndega Saka tete mhinduro iri kuuya muri kuinzwa. Saka nhau iripo iri kuti zuva rekuti vari kusangana rini ah, handisi kurinzwa. One, two, agora. Eh, wari kuti nyaya ndandauya inini ndeyekuya kuopa umbo hwekuti takafamba sei patatoda kuipa. Saka hatisi kuziva kuti mimi tete maakubuda. Saka zvamaakutobuda so takudzokera kotaura kuti eh, kunoku maakubuda. Inini nyo tete ndinodzidzira kwamuri kuti muchangoverengedzawo nguva kana zvanetsa munobuda motaurira varipo ndizvoka motaurawo kufunga kwenyu kana vachipirana masoko anopirana kuti zvanetsa imimi ndimi makaurayiwa mhinduro dziri kupindura vanhu vari mumabhurangeti ndimi muri kudzidini muri kuzviziva zvinoita kuti vanhu vati kawara kawara kukasika kukuripai munozviziva handizvoba izvozvo munoita ndazwa sahwira chiwaita kuti wabatane wobvisa ruvengo ruya mumabhegi muya mune zviro ngekuti varege kushanana kuitira kuti kana vachida kuzotaurirana vataurirane pasina kutyisana ndatenda sahwira Vabatsiridzi. Taramba vanozotangira vamwe. Kutangira kurira. Kudzikisa misodzi. Ishona hope yataurwa po. Rako rizotangira wako. Kurira uko. Ndazvinzwa. Ini ndinoti maita basa. Eh, ndichakumbira kuti imi munotarisawo nguva kuti maonawo nguva yenyu nekufa kwamakaita isiri kukufadzai amunda uripo mondosakura ini handisi ndakafa dai aiwaba vari kunzwisisana. Yes, mama. Ana vanani? Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete.